Muri Zimbabwe au mumazuva akapfuura ndinoimba kuti makona mavideos kana nhau dzabuda dzinzi aiwa Zambia video chinja mutemo video zvichinja zvise zvekuti aiwa kunoitwa maelections kana kuti munhu anotonga kwetemu yakati asi inozongomuka ichingokudza kuti aiwa ndiki ndiava president wenyu. Muri Zimbabwe ndoimba kuti makazviona kunyange nanaZIM nyangwe nemapepa mazhinji zvaivamo asi kwakuitika gakava manje kwaitika gakava unoti vamwe vaiti aiwa hamukwanisi kuzvichinja noda kuima memorandum anenge achidiwa vamwe vachiti aiwa ZANU-PF munoiziva kwanisa kungozviita wani. Saka panapa tiri kuona kuti mawo veterans azojamuka manje. Vanhu vekozwa pane mashoko avanenge vachitaura sanapinda mashoko avataura ndokudzeibva usubscriber wolike wotina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti children of Zimbabwe War Veterans Association vanonyora vachiti we are the game changers. We will make sure that the constitution, democratic rule of law, human rights and majority rule are respected. We are determined to fight any form of injustice, submissive, cronyism, dynasty or dictatorship. Ndo mashoko anoita achiti aiwa we are ready kuzvifaita izvozvo kana takamborwira nyika tichozvikonwa nei ndozvikaitwa panapa nevanhu vekozwa muri Zimbabwe. Mashoko atogwa nevanhu vekozwa aya vaya pa-exend pavo ndobva vaposta ndobva vaisa nepicture ravo awa rebeji yavo yekozwa Zimbabwe. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi aiwa nyaya yatonetsa ine comment section medu saka nosubscribe kulike pachena kutina on the bell icon torambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.